Hello guys, hi everyone. Semusi weSunday nhasi kudaika ndangouyawo nekanyaya kadiki diki kekuti tingoriyeuchidzanawo karimind kadoko. Tingeuchidzanawo kuti guys zvingava zvakatinakira sei, kana kuti wakaomerwa sei, kana kuti zvinhu zviri kuindika sei tisakanganwawo kukudza Musiki. Ndisati ndapinda munyaya zvizere, ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel hapana chikumirira, please subscribe and click a notification bell kuitira patouya nezvinyuwani musadarikirwa. Guys, ngatiwane nguva yekurumbidza Musiki. Vamwe vanogona kutoshaya mukana wekunamata Mwari, kungotenda Mwari nenyaya yekumabasa chichi zvakawanda wanda. But nemusi weSundaywo wanawo nguva yekuti unombotendawo Musiki. Kutenda Musiki. Because kuti uite zvese zvaunoita izvo nekuti uve zvauri ndiAlmighty Mwari vari kumusoro kudenga. Ndivo vari kuita kuti udaro. Saka ngatisafanira kukanganwa Mwari. Ngatiyeuke kuti tina Musiki. Kutenda kuna Mwari kungomupa chipo chekutenda chete. Chipo chekutenda chete kuna Musiki. Ngatitendei guys. Monday to Saturday no kumbotaurawo naMusiki. Sunday wanawo nguva zvayo. Mozwa nguva yatiri kurarama ikai yakaoma, ndonga mune denda ririko iri munoriziva rechirwere chekorona. But iwe uri pano nhasi kune mamillions nemamillions kune dzimwe nyika uko vari kufa nechirwere ichochi ichi COVID-19. But iwe uri mupenyu. Ipa chipo chekutenda kuna Mwari vari kukukundisa padambudziko irori ratinaro the whole world reCovid. Hakuzi kungwara kwedu guys, hausi uchenjeri hwedu guys, kuda kwaMwari. Mwari ndo vari kutinzvengesa pazvirwere izvi. Saka ndiringoti guys ngatiwane nguva yatinongotenda kuna Musiki, kungomutenda. Thank you guys. Ndokanyaya kandauya nako. Please don't forget to subscribe and click a notification bell. Blessed.